May the good Lord bless you. I want to read a scripture from the book of Job, chapter 32. Job 32 from verse 7. I thought age should speak advanced years and teach wisdom. But it is the spirit in a man, the breath of the Almighty, that gives him understanding. It is not only the old who are wise, nor only the aged who understand what is right. Nditaure panapa mangwanani ano concerning the mysteries ari mukutaura nemukurarama kwevanhu. I've seen wounded people vanoudzwa nevanhu kuti time heals. I've seen kuti in our society mukurarama nemukugara the wise, the aged, vakura vasharukwa, they carry wisdom. Job 32 verse 7. I thought age should speak advanced years should teach wisdom, but it is the spirit in a man. Panengwa yekuti tamirira zvinhu zvisiri izvo kana kuti tamira tichiti time will do things. I've discovered from the book of Job that it's not about time or about age. It is the spirit of the Lord. But it is the spirit of the Lord, the spirit of the Almighty in a man. I've seen wounded people, but you don't worry, time heals. Don't worry, you need time for healing. I've been wounded, and then they got trust about time. Will heal. The inner man is the spirit of the Almighty God. You can wait for a long time. Once was you are healed, but you have forgot, but you are not healed. The same thing against your life and church or reminder. Just come out. Why? Because the healing yako wanted the spirit of God wisdom and understanding. Healing yako natural understanding in people. The time he heals. People of God are chose to differ. After reading this text from the book of Job, chapter 32, verse 7, the wisdom maybe but to the old or the advanced age. Job, but no, it is the spirit of God in a man. So, we must pray for the spirit of wisdom, for the grace or for the wisdom of God to be in us. We must pray for the spirit of the Lord so that the healing process starts from within. 2014, I lost my son. It's a matter of time. Time will come. Time will connect you to understanding. Time will give you. Time heals. Sound quality is not good. Oh, I'm sorry. I don't know issue network from this side, so I don't know, guys, if you can hear me very well. Just let me know. Maybe their sister Docas Mareds, I see it good. Right. Amanda Mukono Wenzo, a good morning to you. God bless you. Guys, let me know concerning sound, concerning time, concerning sound. Okay, but Chamba can hear me clearly, so I'll just continue. Job 32 verse 7. Job 32 verse 7. Job 32 verse 7. I thought age should speak advanced years, should teach wisdom. But it is the spirit in a man, the breath of the Almighty, that gives him understanding. It is not only the old who are wise, nor only the aged who understand what is right. Truly, there is favor when you are mature, kanawakura, could you carry wisdom. But it's not 100% could the mature or the old age they have wisdom. Why? It is the spirit of God in a man.
And the only thing vanhu chavanogona kukuudza ndechekuti don't worry, it's a matter of time. Time heals. Time does not heal. Time does not heal. Time does not heal. Mindset yevanhu, kufunga kwevanhu kuti with time you will forget. Vofungidzira kuti when you forget, healing has done its part. Kukanganwa nekuhila are two things that are different. Uchaona kuti pachinhu chaunofungidzira kuti wakahila ukaita move on, pane masigns ekuti akakushowa when you come across something chinokureminder, chinoita click back in your memory, you will see kuti hauna kuhila, but time nekuvarairwa kwakaita kuti umbokanganwa zvinhu izvozvo. Healing is done by the Spirit of God. Amen. Vanhu vakandinyaradza 2014 ndafirwa nemwana. Vanhu vakakota mascriptures, vanhu vakataura neni. Vamwe vakatondiudza kuti it's a matter of time baba, zvinoita zvakanaka. Till today ndakazviona kuti haisi time. Haisi time. Why? Because when you come across something chinokureminder chinhu ichocho, you will see kuti wakaisa kukanganwa mauri, kuvarairwa mauri, but the healing was not done. So people confuse. Vanhu vanoconfuse healing nekukanganwa, kupora nekukanganwa. Memory yemunhu, no matter ugara 15-20 years, ukasangana nechimwe chinhu chinogona kukureminder zvimwe zvinhu. Memory iri very powerful. But kunonzi kuregerera nekukanganwa nekuhila is an inner thing muspirit mako chinoitwa naMweya Mutsvene. So my prayer for you and my prayer this morning, ndeyekuti Holy Spirit take charge. Holy Spirit take charge. Help me to understand. Release the wisdom in me. Guide me and help me. Saka dambudziko ratinaro dzimwe nguva taka-ignore prayer and to invite the Spirit of God, the Spirit of the Almighty, to take care and take charge in us. Tichingoti, it's a matter of time. Time will heal. Apostle Muzaminda, how are you doing, my brother? God bless you. Happy to see you. So I've seen people who not trust time. Who not trust time than the Spirit of God. Who not trust time than the Spirit of God. I've seen somebody angashayikirwa nemukadzi, umwe anga akadivorsa, vachitaura vachiti ndikakasika kuwana munhu, people will say ndamhanya, so I will wait. So waiting yake is led by the Spirit or by anything. It is led by the society, what it says. But maybe I will marry again after 2 years, so that people vasazoti ndanga ndichidana nemwe munhu because ndakasika. Society ino zvainotaura, but the Spirit of God must always minister in you. Nekuda kwokuti tine vanhu vari kurarama nephilosophy dzesociety nekutaura kwesociety. Time heals kutaura kwesociety. The real healing is from the Spirit of God that heals the inner man. I've seen people wekuti ari mu midst of trouble, maybe afirwa burial chayo yasati yaitwa, but the person who looks strong to an extent yekuti vanhu vanogona kunetseka kuti munhu anosimba sei, ari kunyemwerera, ari kufara sei, ari kugileta nevanhu zvakanaka sei, ari musituation iyi, zvinhu zvichiri fresh, ari supposed to be crying, ari supposed ngakagara pakona and everything else. Difference irimo muvanhu dzimwe nguva ndeyekuti some vanovarairwa neenvironment number 1, vozochema later, but some kana vasarenda kuna Mweya Mutsvene anobata the inner man. So healing haine any time. Time chinhu chakaprograma muphilosophy dzevanhu, mukuronga kwevanhu. Saka uchiona tine vanhu vari kunonoka kuita zvinhu vachiti vanhu vanozoti kudii, ndinenge ndakasika, andikati nonokei kuroora, vanhu vanozondiseka nokuti ndanonoka. You see, kuti Bible rangu rabudisa pachena kuti tine zvatakatenda tikati wisdom is only from the wise, but Bible rakati it's not only from the wise, but the Spirit of God can give you the gift or the grace of wisdom no matter the age. Time yashandiswa nevazhinji kusaita zvinhu, kunonoka kuita zvinhu, kana kuti kukasika kuita zvinhu, nekuti society inoti
kana zvadai unofanirwa kukasika kudai, kana zvadai haufanirwi kukasika. Take your time wozoita chinhu ichi. Tine vanhu vakaudzwa kunzi kana nguva yati fambei wanyatsohila wozonyatsoita zvakuda kuita, usazviite izvezvi uchine pain. Vofungidzira kuti kana nguva yafamba pain yaenda akuita chinhu, which is not true. There are times kuti munhu hakushowi kuti ari mupain kwemakore, but wotomeka decision ari mupain, vanhu vofungidzira kuti aiwa pain yakapera, ari kuita the right thing. Wotozoona kuti ari kuita the same mistake yaakaita because akaudzwa to trust on time. Mweya mutsvene, the spirit of the God, the spirit of the Almighty, akaita basa mauri, unokompressa time, and whatever chawaida kumirira kuti uzoita, akakupa understanding and wisdom, you can do it even now. Dambudziko ndere society, ndere community, kuti nyika inoti kudii, wakasika, wanonoka. There are times when you do things according to the standards of people. Why rush doing this thing? Why rush wakasika kuita ichi? Koruro nokerei time iri kufamba. Why? Nokuti vanhu vane zvavakataura pamusoro pe time, especially when you are wounded, especially when you are facing a challenge. One of that, don't worry, time heals. The healer I know, and time. The healer I know is Jehovah God, Jehovah Rafa. He is the healer. If you don't invite him in your life and wait upon the time, time will disappoint you. Why? Because even the time yacho ikanzi yakwana in society to one time, nofunga zvapera. The outside the inside is not that the inner healing is in a time, but he knows what I'm training. Back. So I'm traveling this week to South Africa, and I'll let you know on the land of South Africa to which side. But this Sunday I'm going to say. So my remember, it's not time to use you, but the Spirit of the Almighty is. So pray for God to help you to understand. Why? Because when you wait upon time, the same thing is strike a back, you'll be crushed.